Sakuita mazuva akati rebei uchikwanisa uchibika sadza uchidya. Asi zvinondishamisa ndezvekuti pa 5 kg yeupfu handipedzi kana kuti 3 days 4 days hadziperi upfu unenge watopera. Zvinotoni zvakaitika kwenguva yakati rebei izvozvo zvandonyatsokuona kuti upfu pane zviri kutora, pane zviri kudya upfu. Saka ndichidya sadza ndiri kugadzira musuwa kuti ndise muriwo. Ndakazoona musuwa pasina paruoko. Pandiri kuti ndino semunhu anenge ajairawo matambudziko ake anenge achisangana nawo akati wande, pandiri kuti ndinotora zvakare mumwe musuwa musadza. Ndiri kuona sadza rakatosara kamusuwa kadiki kutotaurwa. Saka pamwe pacho ndinombofunga pakuti Mwari badi manditora. But ndozongofunga iye mwana wangu chete because ndichitaura naye pafoni mwana anondida zvakanyanya. Handina chandiri kumuitira. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Tinokuchingamidzai pano pa Sly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Mukoma. Nhasi uno tiri munzvimbo yaNyatsime, kunonzi Nyatsime Brema. Uko kune murume ari kurarama upenyu unosiririsa, upenyu hwekuti nyange ukatsanangurirwa unochema. Regai tigonzwa zvizere kubva kwaari, asi pane zvatanga tanzwa zvishoma izvozvo. Murume uyu anoti iye akatenga chikafu asi kuna chiri kuenda kupi, kunyange achidya chaiko anoshayiwa musuwa waanenge achitimba. Saka regai titaure nemurume uyu tinzwe kuti dambudziko raari kusangana naro mukati meupenyu hwake rakamira sei. Ndinokuchingamidzai Mukoma. Tiri pedu makadiwo. Ndoda kuti mimi mutangane kunditaurirawo zita renyu nemakore enyu kuberekwa. Ndetwa Charles Madzivire, 44 years. Alright, Mukoma Charles, tasvika muno munzvimbo yamugere, tanzwa kuti mune dambudziko raminaro. Munogona kuti tsanangurira kuti chii chanetsa mukati meupenyu hwenyu? Ichokwadi matambudziko andiri kusangana nawo akatoti wande zvokuti ndiri kushungurudzika pamararamiro chaiwo. Chokutanga inini ndiri munhu asingaoni zvakanaka, ndisingaoni zvachose, asi masikati ndinotoone mbichana, usiku handitooni zvachose. Saka nhau iri kuitika izvozvizvi, ndiri kuti ndikawana chikafu chakaita seupfu, upfu hwakaita sekuti ukawana 5 kg yeupfu, 5 kg yeupfu pamunhu anogara ari 1, unokwanisa kuita mazuva akati rebei uchikwanisa uchibika sadza uchidya. Asi zvinondishamisa ndezvekuti pa 5 kg yeupfu handipedzi kana kuti 3 days 4 days hadziperi upfu unenge watopera. Zvinotoni zvakaitika kwenguva yakati rebei izvozvo zvandonyatsokuona kuti upfu pane zviri kutora, pane zviri kudya upfu. Ndine rimwe zuva zvakare ndichidya sadza ndapedza kubika, semunhu asinganyatsokuona katochika kando zvandokashandisira kuti pakudya nepakubika ndakangotarisa paraundi yelaiti. Saka ndakati ndichidya sadza ndiri kugadzira musuwa kuti ndise muriwo. Ndakazoona musuwa pasina paruoko. Pandiri kuti ndino semunhu anenge ajairawo matambudziko ake anenge achisangana nawo akati wande, pandiri kuti ndinotora zvakare mumwe musuwa musadza. Ndiri kuona sadza rakatosara kamusuwa kadiki diki. Saka zvinhu zvandakasangana nazvo, ndingati kusvika pandiri nhasi izvozvizvi ndine pawiki zvogona kuitika ka1 kana kuti zvogona kujamba pawiki zvoitika kana kuti pa2 weeks
Misati maenda kure Mukoma, ndinoda kukubatawo ipapo. Munofunga mataura nawo futi yekuti matambudziko angu anosanganisira kusaona. Zvinhu izvi vamunogona kunyatsorangarira kuti zvakatanga panguva yakati kusvika nhasi, pamunogona kurangarira kuti zvinhu zvakatanga sei izvi? Chokwadi pamaziso aya ndiri kurangarira kuti pandakamboenda kumusha, pandakaenda kumusha ndakaona zvinhu zvandisati ndamboona. Ndakangoonawo imwe hama yangu yanga iri kuseri kwechirugu ichivhiya shato, nyoka iya inonzi shato. Hama iyo munhu mukuru, mudara mukuru, vanozviita masabhuku kumusha. Saka inini handina kuita basa nazvo zvangu semunhu angangobvawo kuchirungu uchiti ambonoonawo hama kumusha. Sezvo kuchirungu ikoko ndandichisangana nemamwe matambudziko, ndikati regai ndimbonoona vakuru ndinzwe kuti chii chiri kuitika kuti upenyu hwangu hurambe hwakasunga kudai. Ndichisvika kumusha ndo pandakaona pari kuvhiyiwa shato. Saka handina kubvunza, ndakangoshamisika kuti ko pari kuvhiyiwa shato. Izvi handizivi kuti kutoona kwandaita uku ndatozviwedzera mumwe moto muupenyu hwangu. Saka handina kubvunza, ndakabva ndazongoti mangwana ndakuoneka ndichidzoka. Handina kuzotora nguva yakareba, ende kubva dhei iroro randakaona shato ndakatanga kusangana nematambudziko ekuti marriage yakabva yasheka, ndichibva yaparara. Mari chaiyo kubata mari chaiyo, dhola chairo muruoko ranga risingabatiki. Ndakabva ndatanga kusemwa nehama, ndakabva ndatanga kushayiwa chokudya. Panguva iyo ndakabva ndatanga kurarama upenyu kuti ndakatomboita street kids, ndichirara pavheranda inini, zvokutoshayiwa pokugara. Uchiti ukaenda kuhamai unonotaurirwa zvimwe zvaunotadza kunzwisiswa, wobva watongoona bheta ndigare musango. Saka ndati rarame street kid ndinofanira kunge ndakatomboita 2 months 3 months. Right, pane mumwe murume akazondinzwira tsitsi akati, shamwari iwoga unogona here kabasa aka? Ndikati ndinokwanisa, ndichiuya ugare neni ndichiita kabasa ikaka. Saka panguva yandakati ndichitanga kabasa ikako ndisina kana mwedzi, ziso rekuraiti ndo rakatanga kudzima. Ndikati kuizvi zvazvipi izvi? Hino nhamo yairamba ichingondiwira here? Ndati ndawana pekushanda, ndichibva ndaenda kuseri kwesingi, ndichibva ndanogeza ziso riya. Pandiri kudzoka rimwe racho ribva radzima ziso. Saka ndakabva ndatanga kuona vanhu vachingori dhaki, ingoona kuti shepi yemunhu, hauchaoni face, hauchaoni hembe yakapfeka kuti ndeyerudzi. Saka takaenda kuchipatara, kuna hospital, kuna kuchipatara zvikuna Norton hospital, tikatengeswa mushonga. Pedzisira maziso ayabva adzima, kudzokera kuchipatara zvinzi chimboramba mushandisa mushonga uyu. Zvakabva zvatozoita wese, ndandisingachaoni zvachose. Ndakararama upenyu hwakaoma zvokuti hapana kana hama yakauya kuzondiona. Ndichishayiwa chokudya, chokupfeka chaicho, kuziva kuti ndaingoonekwawo nevanhu vatorwa vaingouya vachizondiona. Upenyu hwakaoma zvokuti rimwe zuva ndakatsvaga kuti ndingawana chii chingaita kuti ndizviuraye mumba, but ndakachishayiwa semunhu anga asingaoni, ndaingoita zvekubata mumba. Ndakachishayiwa kuti ndozviuraya sei, but ndakazongoshinga ndichingorarama ndakadaro. Ndine imwe kuchechi kwandakazoenda, kune vamwe baba vakazoti kurarama uku hakuchaiti, regai murume wendimubhadharire rent, nekuti hazvichatoitika mararamiro akuita. Ndo pandakazopiwa 1 room yekubhadhara rent. Saka ndakambofamba nevamwe vaiuya vachizondibatsira kuti nditariswe kuti maziso aya chii. Saka kuti ndizokwanisa kuona chiedza, handizive kuti munhu akandibatsira ndoupi, nekuti ndaienda kuvanhu vaMwari ndichinonamatirwa kuti ndizokwanisa kuona chiedza. Asi zvakaramba zvakasunga zvakadaro, zvokuti munhu uya akabva arwadziwawo, angoti garei achibhadhara rendi zvakabva zvamuremerawo semunhu anga ane mhuri. Saka ndakatanga kutambudzika. Pedzisira ndazomboenda kune mumwe musha kungonogara kumaruzevha kwandisingazivi, but ndiri ikoko ndainzwa pamusoro pemarata paimhara mazishiri. Zvinhu zvinotondityisa, paimhara mazishiri anotonzika kunzi ane mazikumbo aya anenge mavhaucha mazishiri mahomba aya akawanda. Otanga kudi
kuita masaundi asinganzwisiki. Saka zvinhu zvokuti pawiki zvinhu izvo zvaitika kana katatu. Saka zvakabva zvandirwadza kuti apa ndichega ndiudze varidzi vepanapa. But kwakuri kunzvimbo yekumusha, so musha uyo wanga wakatarisana nemarinda, but ndaingorarama zvokuti ndogarepi, ndoita sei upenyu hwangu. Pedzisira ndazorwara, ndakarwara zvisinganzwisiki kusvikira muridzi uya auya achingonditi ona shamwari, iwo uchiona kokuenda mari yebhasi. Ndichitamidzawo mari yebhasi, achingondikwidza bhazi ndichibva ndaita right, ndichibva ndapora. Ndopandakauya kuno kuBrema ndichisvikirawo pano mumwe munhu wokuziva. Ndandakuenda mune mamwe machechi nditsvage rubatsiro, but kurarama kwacho ndainyatsoona kuti zviri kurwadza, ini handisi kuwana kana mari, hapana zviri kumboitika. Saka pane vamwe mai vakazonditi baba uyai mumbogara apa, ndipo pano pandiri. Ndagara pano ndichingoti garei apa handioni, zvekuti ini unenge uchitoona kuti upenyu hwacho huri kuti hwakatooma. Alright Mukoma, tichida kubvunza mumwe mubvunzo wandingada kubvunza ndewekuti saka imimi pari zvino nemudzimai makazonge magara mese kubva pamataura nhoroondo yenyu kuti ava kupi mudzimai nevana, mamakaita here vana nemudzimai wenyu kusvika pamambotora mukati memarriage yakasheka. Saka vatari vanoda kuziva kuti saka nemudzimai uyu makazosiyana zvakaita sei? Right, marriage yemudzimai wandinaye nevana ndiyo yokutanga. Mumwe mwana wacho akazoshayika hake, mukomana kwangusara 1 ari form 6 musikana. Musikana uyu mwana anogona zvokuti nanhasika mai vacho vakatombofona nezuro vachiti ko imi marasa mwana hinda. Ndikati ndiri kutotambudzika, ndinawo chikuti ndingaita kuti mwana awane chinobatsirika. Handiti vari kutogara kwavo, ndiri kugara kwangu. But pakati apa pane vaimbosacrifice kuti murume uyu ndokwanisa kugara naye akadaro, but vaizotoona kuti izvi hazviiti. Saka madzimai mangani akusiyai nekuda kwedambudziko iri? Right, ndofanira kunge anosvika ku3 madzimai andisiya. Anongouya akashinga achiti baba ndokwanisa kugara, handizivi kuti anenge achiveyo, pamwe anenge achida kumbowana pekuzembera, handizivi, asi iye anenge achindirakidza rudo zvechokwadi. Agara, unoona mumba macho hamuwanikwi kana futa chairo kubikisa mumba paunorara pacho. Chaunodya chacho everyday ndechekutamburira kana kukumbira, handiti maona mani, hapana. Saka munhu anozopedzisira atanga kuita maminimini ake ekuti senguva dzino mukadzi anofanira kunge apamusha, but anodai asati asvika, handiti akutotanga kuita zvemagirlfriend. Ndikakutaurira pamamarriage yangu matatu ese ndakaita zvokurambwa, zvokusemwa, semasemerwa andinongoitwa kana nevanhu. Kukumbira rubatsiro kumunhu anogona kundipa hupfandika, but zvinoswera zvazara kuti zvatenderera. Alright Mukoma, ndofunga mubvunzo wandichada kubvunza ndichangobatanidza nekuda kwenguva yedu. Ndine mubvunzo wandida kuti imimi ndoda kuti mutaure kuti zvinhu izvi zvimataura kuti zvaiitika zvichiitika, asi nhasi tava pano zvichiri kungoitika here mumazuva ese upenyu hwenyu? Tinge tabva ipapo, kune vateereri vanga vari kuona zvamungadawo kutaura, rubatsiro rwamuri kukumbira, bosi matimi ndafamba asi upenyu hwangu uchiri kungondirwadza. Saka mukangotanga nemubvunzo wandabvunza wekutanga iwoyo kuti saka zvinhu izvi pari zvino zviri kuitika eni, nezvamungazode kutaurawo zviri pamwoyo penyu zvekuti vatariri vari kuonawo vangada kukubatsira iwo? Chokwadi, muupenyu hwangu inini mumba manga hamuwanikwi chokudya, hamuwanikwi chikafu. Pane kwandakabva kunobatsirwa zvokuti ndikawana chikafu mumbaka chisapera. Izvozvi zvandisati ndazviona because handisati ndawana chikafu mumba macho. Right, izvozvi zvindiri kuona ndatoudza vamwe vandaudza parunhare. Ndaona zimuswe marimwe zuro apa. Ndakagara ndowanzogara pachibhaketi panenge pane light. Mumba macho mese handina zvandinoona except ndatolaita kudai. Saka ndakagara pachibhaketi ndakatarisa palight panze apa.
ndangoona zimuswe rakakurosa kudai ndichibva ndamhanya panze panenge pane light rezuva ndichida kuona kuti ikiti rechi because kiti kungosvika kuma8 mimi dei kuri kuti mosvikirwa kuma8 muri panapa dzinozara pamusoro asi ndoshaya kuti dzinenge dzichibvepi dzinochema nemazishiri pamusoro pemarata ipapa imi pandanga ndichitaura nemi kuti ndanzwa dzungwa ndika ndafungidzira paya pamafona makutosvika kwagombiro pamazondudza kuti mota yafa ini ndabva ndadzwa dzungu zvokuti ndasvika pakugwadama kudaiwo dzungu randatadza kunzwisa about 5 minutes ndasvika kumba kuno kunda kusweta ndisvika mumba mundichigara ndanzwa kuchema kwedzetse kwandinoisa musoro mumba mangu chokwadi pamberi pamwandi ino ndingoramba ndichingonzwa zvinhu zvinoshamisa kudai kuchema kwedzetse mumba saka nhau iri kuita kuti inini ndidini handina munhu wandakatadzira muupenyu ende kutambudzika kwandiri kuita ndatotaura matambudziko mashoma ndichitoitira time yenyu ndine matambudziko akawandisa zvokuti inini ndichida zvangu kudzokera kumashure ndiri form 2 ndiri munhu akamboita sekutoti penge njere ndandiri mwana aigona zvakanyanyisa pachikoro pazvakatangira ndiri form 2 ndakarara ndakangonzi ndakaridza mhere ndichitsenga rurimi vakuru vanga varipo ndakarerwa nambuya vachibva vandimutsa nditi vachinamata kudanzwa kuti chi hanzi pakangobuda big voice raitaura kuti tatumwa kunzi tiuye tigare pamwana iyeye rari rizi voice rakakura saka zvaiti zvikaitika handitika ndogona kuita 2 weeks ini ndega ndichinyatsonzwa kuti njere dzangu it's not normal ndaitonzi ndaigeza kuchinaya ndopandienda panze kuri kunaya ndinanogeza zvinhu zvakaitika kumashure izvi handiti maona saka zvinhu zvokuti ndinogona kunge ndaifambwa neni ndichikura handiti maona sokuti izvozvi zvazova serious mumba imomo ndendirwana ndinototya mumba imo asi kokuti ndirara handina semunhu akatomboita street kid kokuti ndigare handina ndakatomboti dei ndangowana munhu wekuti anogona kundibatsira nepekuti akandipawo pekuti ndigare zvangu inini kuine zuva zvakusori kuine zuva ndinokwanisa kurima mavegetable handizoona hangu zvinokambaira pasi izvi ndinonyanya kutya nyoka semunhu ainyanya kurota nyoka maningi kubva pandakaona shato iyi kusvika maziso angu ndizoita bofu ndairota nyoka every day nyoka dzakasiyana siyana ine nanhasi day randinorota nyoka maziso anomuka akaita oil asingambooni kana kuti nemasikati acho anenge asingaoni saka chinhu chandonyanya kutya inyoka kunyange mumba imomo handimboona dhoo racho rakangodaro kune mahuswa kakusero ndinotovharavhara ndototsindira zvozvokuti nyoka isapinda nokuti ndo chinhu chandotya ndakanyanya kuona nyoka zvakanyanyisa muhope nyoka dzakasiyana siyana saka ini chandotochemawo kuti ndangowana anondibatsirawo zvake nokuti ndakazama nokuti kazhinji vanhu vanonge vachida kundibatsira vazhinji vacho vanovharwa vanoshayiwa kuti anenge ane chido but anopedzwa pawa handiti maona nokuti unenge wakadi wakangosona wakatevererwa mumashure sometimes kutaura kwatiri kuita kudai tiri kutoonekwa paglazi kuti ndo zvaakuronga naye saka ndinombozama kuti pangashayikwa munhu wana anotibatsira here Zimbabwe yose kana Africa zvayo pasi rose kuti hama ingaimbombatsirawo agare apa alright ati anokwanisa kurima mavegetable nemaziso aka asi ndechidawo nzvimbo iri open nokuti ndinototya kana mauswa ndechifambira murima handioni panenge pakaita shedi so handioni saka zvinhu zvandotokumbira kumhuri yeZimbabwe kuti dambudziko ireri rekuti kushayiwa chikafu mumba chichingodisappear chikafu chichitadza kunzwisisa kuti chikafu chaendepi uri kudya sadza iwo unoshayiwa musuwa uri mumaoko
uchida kunogura rimwe plate sokuti inini hana yangu yatindivara nekutambudzika nenhamo iyi. Hana yangu handisina munhu wandinoudza nokuti ndakasotaura kareka, but zvinoita sekuti unenge uchitaurira kana dombo kana muti kuvanhu vaunenge uchitaurira. Handiti unopedzisira futi wakutotaurwa. Saka dzimwe nguva pamwe pacho ndinombofunga pakuti Mwari badi manditora, but ndozongofunga iye mwana wangu chete, because ndichitaura naye pafoni mwana anondida zvakanyanya. Handina chandiri kumuitira chekuti chinoshamisira. Mwana anondida zvakanyanyisisa. Saka ndikambofunga mweya kuti ino ndo akafa anozoti dedi kunani. Saka musikana nemakore mangani? Mwana 16 years. Ndiye wamati ari kugona chikoro? Ari kudzidza kwaMutare. Alright, Mukoma. Akatomboti hamukwanisi here kundiwanira foni dedi. Handi munongoziva ma-A level vanoshandisa mafoni. Ndakatambudzika kuchema chaiko kuti ndikambosendera vamwe vanhu kuti ndibatsire mwana wangu angowana foni yakanaka. Ndakangochema ndega zvangu. Yangu handinoziva ndachingotaura nemi chingoti yapera moto haitomboshandi, haisi foni. Ndosaka ndazokumbira mushopu mandandiri kuti ndishandise yake. Iyo yacho kuti ndichidzokera naye usiku huno hazvichaiti, handichakwanisi kuona kudzoka ndega. Saka imi handisi timodzokera makadai kana modai. Tinotenda Mukoma, tine urombo nekuda kweupenyu hwenyu. Tinovimba kuti kune vateereri vanga vachionawo nyaya yenyu muchitaura munokwanisawo kuwana rubatsiro rwamungadawo kuti upenyu hwenyu uve upenyu hwakawandudzika. Muri Zimbabwe inyaya inosiririsa. Kutaura kunoku zveshuwa kwatodoka kuti tikwanise kusvika pavari zvatombotitambudza zvikatinesa. Ivo vakatotaura vakati nekuda kwokuti muri kuda kuya kuzoda kuti munzwe nhau yeupenyu hwangu, vachiti tazombeta dzungu, zvanga zvakaoma. Muri Zimbabwe upenyu uri kuratidza kurwadza. Murume mukuru anoti handikwanise, ndotyana kurara mumba mandinogara, handina chekudya, hazvizi nyore kuti unoti ndashandawo kuti 5 kg yehupfu haisi kugara. Kune vachada kubatsira Mukoma wedu nhamba taisa paskrini, munovabata movabatsirawo nenyaya yekuti zvonizvo upenyu kana uchinge wasvika pakadai so, hama dzovasema vanoti ivo ndine mwana wangu ndozviri kundirwadza, pfungwa dzekuzviuraya dziripo, asi ndikafunga mwana wangu musikana, mwana wangu anongo chingoti baba madi kunditengerawo foni, baba madi kunditirawo zvakadai. Zvinhu zvinosirisa muri Zimbabwe. Ngatinzwiranei tiri vanhu tese, nepaunapo ipapo unongoba wabatawo ovabatsira. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Pamupurwa. Musakanganwe kulike, to follow and subscribe. Makautowo nyaya dzinotyisa dzinoera kuyo dzingadewo kubatsirwa, tinosvika ipapo tichitora nawo. Tinotenda. This is Yabuda TV, hakudi masivi, Sly Media TV, and this spot and dream street ndazoona ndapa news, ndakawandwa nema views, Sly Media TV, mandi chinjira ang my dreams. Sly, ya Sly Media, Sly, ya Sly Media, Sly, ya Sly Media, Sly, ya Sly Media, kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth. Kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, ya Sly Media.